Elo kane makore mangani? 38. Kumusha unobva kupi? Wokubhindura kwaMusana. Alright. Imhosva yei yakakunza kuno kujera? Imhosva yemedha. Medha? Sho? Chii chakaitika wakauraya? Alright, kana kuti ngatite so. Chinyatsotirondedzera zvizere kubva pakutanga chii chakaitika kusvika musi wawasungwa kusvika muzuva ranhasi runo mujera. Wanga uri musi wa10 July. Gore ripi? 2011. Alright, ndakadedzwa naTete, ndafonwa naTete unzi kudwa muzuva mwana wari musikana wakurorwa. Tete hanzvadzi yababa? Hanzvadzi yababa. Ndokuenda kumusha nemusukuru mwana waTete. Apo uchibva kupi? Uchibva kuno kuHarare. Okay. Takasvika kumusha zvakanaka vatakumusira musana nevakuru vepamusha, nasekuru, ana amai, ana mbuya. Ndokubva pamba nabamini ndokuenda kuBhawa ndokwanisa kumashops. Tataka kumadoro ndopakaya sekuru weimwe family, but iri family yedu imwe chete kumabete eyo, but anogarawo distance nekwatiri isusu. Wasvika kuti ndavabhawa tatanga kumadoro. Takazotumirwa mwana, ndofunga papera maminitsi mashoma kunzi Wakwasha wasvika, vaenzi vedu vaya vai. Natsano mukutanga umwaseko Wakwasha usatoa. Kupa kuzodhakwa Wakwasha wakasvika vanatezva radhakwa zvandodhakwa. Alright, ndokubva paBhawa ndokuenda kumba. Saka sekuru wandaitombonona udoro paBhawa paya. Hauna kuita? Ndatombonona tochinjana kapu. Ndatombochinjana kapu nasekuru vaya. Ndokuenda kumba, sekuru akabata paindi yawo, ndakabata paindi yangu. Ndokusvika kumba, program ndokutanga. Wakwasha ndokutanga kubvisa mari dzake. Zvikapedza kubvisa mari dzake tichinimodoturumba muya. Tapedza Wakwasha apedza akuoneka. Pakazouya Tete, hanzvadzi yababa, anga achata kumashure kwabamini. Fuchi ndobva abvunza kwandiri wakati, hanzvadzi ndipiro kuna baba kuti ndibvunze kuti sinda kuziva kuti sei vasina kuya kumuchato wangu. Okay. Ya imwe nyaya. Wanga urongo wangu wapera. Then ndapiro kuna bamini. Bamini zvataona naTete. Vada kuziva kuti sei nabo bachi sei vasina kuya kumuchato kwangu. Sezvo vanhu vakaungana pazuva ranhasi tikamboda sei ndakusangatsoona kubata nzvimbo yangu ipapo kugadzirisawo kandida ndakatadza kusunungurwawo kuna baba. Saka vamwe vakabva vati ndaitaurwa, munhu vati ndisaitaurwa, munhu vati ndaitaurwa, munhu ndisaitaurwa. Ndana baba ari kudara, ana mai hapana chakuti ana mbuya. Saka nyakurambidza vanhu kuya kumuchato kuti yakabva atanga kubuda, anhu aiye sekuru angazi musara pavana kumwanasikana aita. Akarambidza vanhu kuya muchato ndiye? Sekuru. Hanzvadzi yamai? Aiwa. Ana baba vari mumusha. Okay. Ana baba edu isusu. Alright. Ndobva abuda mumba. Mukoma wake ndobva amuti mudzoka mumba, haana kudzoka mumba. Ndobva angoenda. Saka ndopatakabuda panze ndichiteera sekuru. Nasekuru ndakazonzwiswa zvakafamba sei. Ava ndisekuru wamamurume soBhawa? Aiwa, vava musekuru. Ndoteera sekuru ndobuda panze. Sekuru kuti zvakafamba sei kusechi. Vanhu isusu yamuchetana nababa vese. Takatadza kuzwana sekuru wayo zvekuti wakasvika pakundurova ndokuadzorera ndobva wadonha pasi ndobva ndamira. Saka mainini vaisuka maplates vari panze vari kumba pedu isusu, uye zvaitikira kumba kwaambuya izvi zvokurorwa izvi tangogarana nefenzi. Ndo pakabva vadinza kuti tichaende kuna Zakaria havasi kuwirirana. Saka bamunini anwa munini wababa lasibhono vana baba ndiye akabva abuda panze. Ndobva asvika ndakamira sekuru yakarara pasi. Pakasvika basa ndibata mashoda. Mwana usadaro. Andachita kamupindura. Andachita katora naye yangu shona yangu pandakamira panze. Sekuru yakabva asumuka ndobva vaenda. Saka pakazobuda vanhu vese. Sekuru vaiva vadonhera pasi? Vakabva vasumuka ndobva vaenda. Vasumuka vaenda vakuenda kumba kwavo. Ndo pakabva buda vanhu vese panze, vamwe vari mukicheni mai. Pavakanouya bamini vakandibata mashoda. Bamini munina wababa akabva andorwa achibhakira kumeso. Sekuru vakazoshaya ndobva kuti chibhakira kumeso. Ndokuvadzurira ndavapusha ndobva vadonha pasi. Vanhu vatsika pashoda. Ndokutsamwa mwana ndaita. Kuti kweimi makundurwa mukunduru here. Okay. Sekuru ndandorwa nabamini ndachi kumashops. Ana bamini ayo chibva panapa chandichi kumashops. Vamwe bamini.
sekuru vana kwashachi vakadona pasi bvudzi vakadona negodzi sevanhu vainoduro mumba sekuru ndikati handiti vakati kwangu kudhakurika kuita sei zvira kuti vafende ndikuturwa natete vaye vanga vatireza nyaya yekuti sei da kubvunza nababa kuti sesikuya muchato tiendechi ndobva vataura kuti sekuru vaivhanana kuchipatara vanana kuchipatara vanhu ndinokuda police report kuti sekuru vangu asataure vasataure saka vaenda kuchipatara kuya toda police report ndobakadzirwa sekuru kumba vadzokera mangwana acho vanzi vakaiswa padrip padrip azoita vakaiswa mahours mangani vari padrip ndozotransfer from chi Mpandira hospital to Bindra hospital from Bindra hospital wagare kwazi 2 weeks sekuru ndozotransfer from Bindra hospital to Parenyatwa apa vachinzi vanzwe havasi kutaura havasi kungotaura chete apana pakwakuvarai vangota bruce vagotswa vakadodonha vachitore pasi pai tagara sekuru akazoshaya musi wa4 October from 11 July ndokuzosungwa ini kwangu apo waenda kunovaona kuchipatara handakwanisa kunovaona kuchipatara because hama dzadzakatsama hama ana vana vavo nanambuya vekuraini ikoko vetsa wangu ati no imi vekuraini ikuku chiita izvinhu zvemikuku taura zvichiitika kuno hakuna nawanati kubvunzwa kubva kuku achienda kunoona sekuru vayo musvika revhisi sekuru bva vakashaya parufu paya hapana nakuku hama dzekwedu dzadzuru kurufa vakatodzingwa ndatisa kuone pano muite zvinhu zveikoko itsite zvinhu zvekuno saka pavashaya ndopawabva wasungwa ndakatomboita sungwa mashure ndapiwa bheo ndikaenda panze sekuru ndwazoshaya ndadzisirwa futi mukadzi kubhindurai ndagara 2 weeks ndadzisirwa panze rebheo rangu riyai ndokugara 8 years ndiri panze ndozosumuka nyaya musi wa6 February 2019 ndokuzopinda waraita munhukadzi after 8 years right saka wakapiwa makore mangani ndakapiwa 15 years 15 years sure saka una wakabhisirwa ndo rutoseva ndikuseva 10 years ndokubviswa nejeri jeri vakabvisa remission ye 5 years saka wanga usina mhuri ndandiri mhuri nemukadzi nevana pane hama dziri kuhere kuzokona kwasofa vakapedzera kuya vatoti time aimboyanzadzi ngondigiro sipo zvokuti ngoshandisawo but vatoti time ko mukadzi nevana mukadzi asara mbuya kana pano kuvana vana hapana atara mbuya vachiri vadiki eish ya saka uri da kuti chi kuvana kana kuti mhuri yekwasekuru iyi chandoda kukumbira kumhuri vasekuru ndechekuti munhu afe sehuyu kana kuduka ropa sehuyu ndakutokumbira uregerero kwavari kuti vandiregererewo semwana kana pane zvida kuti kwati uripa nokumbira kunyika yese yezimbabwe kuti vandinzwirewo tsitsi vandibatsirewo pamhuri yekwangu yekwamabeteya kuti ndiregererewo chaurida kukumbira uregerero kumbira uregerero pane zvakaitika ndakuti anokuda kwangu ena ndatisa kuti sekuru vachasvika pakudai sevachasvika pakufa usomba neshuro yangu ndozvinaitarisirawo handiziva chii chakandibatawo pazvakaitika izvo uri munhu ane hasha unganzi uri munhu ane hasha handisi munhu ane hasha zvekuti atowadzana nasekuru nehama dzose tichitotamba zvikakwisirana mumusha katasakana kungoharare ndaingoona sasekuru nemuzukuru okay zvekuti zvinhu zvikutondibatana nhasi unoka zvitondishungurudza kuti zvii zvakakonzeresa kudaro alright okay anyway makore auinawo makore akawanda chaizvo toziva mujere munoita mabasa emaoko akasiyana saka makore aya uri kutarisira kwawapedza uchiitei vamwe vanoita zvechikoro vamwe vanoita zvekuimba vanhu vanoita zvakasiyana siyana uri kutarisa kuita sei ndaitozama ndikomata kukosikana emechanics okay asi kuti pana pachaya hapana pasenderana ndopairi inotooneka atienda tokukalisifayo kuti amasi class alright kuti unoitako mabasa emaoko kumaplumbing kune chichi mechanics kune building zvangowanda handiti sona alright okay anyway Shylock Mabeteya tinotenda nenguva yawatipa tinge tichitaura newe tichinzwa mhosva yakakunza pano pajeri tichivimba kuti tichapedza jeri rako zvakanaka ndinotenda alright thank you